Dumela mahulu azvina kutombomira mushe ndadzoka zvekare panyaya version kunoweka nyaya dzesemets panapa muri Zimbabwe ndauya ndine nyaya yakaitika nezuro kuHigh Court nevakomana veteam Tshabangu Cyclone Tshabangu versus Citizen Coalition for Change. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu veCCC vane application ravanga vakaisa vachino challenge zvinhu zviri kuitwa naTshabangu kuti aiwa kava vaTshabangu kazvo vari kuita zvika zvaiwa indawa ndepio. So panapa pari kuzonzi pakabuditswa judgment ichitaura kuti vaTshabangu anditi kana imi muri kuti havanhingi nechiuya kumatrials navaTshabangu vacho because mukasatodaro because handiti vaTshabangu vakatonoisa application vakati vanhu vandakatorikola havasi kudzoka kunocontesta musi wa3 February havasi kudzoka kunocontesta maby-election. So kote kati no chiuya navo kumatrials tingopedza nyaya yaka1 right. Mimi vaTshabangu apa votaura kuti vakaita inonzi vakazokwanisa kuita secretary general interim secretary general rini waibata kana vakwanisa kuuya kunoita matrials kwacho kana vakundwa pamatrials iwayo ndo pachazoteererwa nyaya yeCitizen Coalition for Change. And according to lawyer raTshabangu raitotaura kati right pari kutonzi pakaitwa uyanga kanzi iri kuti makaita uchapa haveno mwanzi word rakabudiswa kunzi vari kunzi imi vanhu veCCC makaita uchapa so vanzi vakazonyarwa so vanzi vaifana kutorwa futi mari ikoko yekuti vachallenge ka ndobva vasvika zvikanzi aiwa zvazviko because vari kutotaura kuti imi vamukutaura izvozvo zvitori zvimwe zvekwenyu izvozvo Tshabangu ari kuramba achingochimhanya zvinhu zvese vakomana zvangu mumaoko ake takatarisa anotongoudza kuti ndarikola ndakumisa hausi kuzodaiso hausi kukontinya ndo zviri kuitika muri Zimbabwe. Ende ipapapa kana azotadza kumiswa kureva kuti akatadza kumiswa pamatrials pacho kureva kuti MP Citizen Coalition for Change vakarikolwa ana Gift Ostalos ana Amos Chibaya havasi kuzokwanisa kupapinda pa3 February. Toziziva kuti vanhu ivava vanonge vachitocontesta vari ikokoko iwalkover kana kuri zvitu zvokunzi kuvhoterwa iwo ungatinonzi wamira namunhu akaita saGift Ostalos munhu kuti atori popular almost kwese onzi wamira naye waari kutokuti against iye ari kutocontesta ipapa haasi kutozikanwa ndiani. Ndosaka uri kutoona kuti masits anotozikanwa kuti ikoko mastrongholds eCCC saka munotogara matorikolewa. So ikoko kwacho ikoko ndokwakabva kwanzi record vakuda kunoti right ava takuda kunodzokera tinomisa Tshabangu kuti waizira so toda kunodai ari kuda kunoti challenge kuti tisapinde imomo zvikanzi wene application renyu vachinoona application ravo zvikanzi aiwa apaitwa uyanga apa dzoka ine mukomana wacho kumatrials kana mauya naye kumatrials adyiwa kumatrials nyaya yenyu yozotanga manje kuonekwa kunzi right aiwa Tshabangu iwewe handausi interim secretary general kwete zvauri kuita but zvamanje muri Zimbabwe muchishona muchidimbu I know kuti mamwe mawords atikwanise kumataura tikutaura kuti application reCCC rakadismisswa inhau dzinosiririsa ndo zvakaitika kuHigh Court ndo nyaya yacho muri Zimbabwe ndauya ndakakubatira ipanapa panyaya version inova nyaya inosiririsa asi regenze tingomirira tione kuti zvichaita sei kumatrials kwacho kwavanzi kwari kuda kuti matrials acho vari kunzi nyaya yacho yatotanga kutopinda mumaprocesses. Thank you so much. Ndo nyaya yacho ndakakubatira ipanapa panyaya version yenyaya yakaitika nezuro kuHigh Court.